Zita la Yesu, hallelujah. Maskati napopinda mdogo with imagination, and I realized that when you start imagining things, sometimes you get to see them. When you try to imagine great things, sometimes you get to see them. What has left men being men is that the imagination of men moves to a certain extent and ceases to move again. Munhu waunotya iwewe iye ari kutokutyawo, asi mese muri kuda chinhu wani. Ukatarisa vanhu vanodanana, umwe anosvika pakunoroorwa neumwe, ivo vachidanana vachisangana musame room, pachishaya anotanga mumwe. Vese vanodanana, masainzi ekudanana aripo, but pane fiye yekutanga kuzvitaura. Kana uri married, mbofunga munhu wakagara naye kuti how long did it take you to say it? Iye aitokudawo, iwe uchitomudawo, asi maityanana. Nemanhero ano pane chimwe chinhu chiri kutokuda iwe uri kutochidawo, asi muri kutyanana. Imbofunga kuti chii chiri kukuda, wozofunga kuti chii chauri kuda. Man is looking for you, you are looking for it, but muri kutyanana. Mira ndikupe example. Pastor is looking for people who are close to him. People are scared of the pastor, that I can rest assure you. Ona pastor angaita kunge acha. Iwo pastor anenge vachitiwo regai ndispedere padhuze nevanhu, ndikazonyanya uspedera ndinoreruka, zvoreva kuti makomborero ako newe muri kutyanana. Voudza munhu ari padhuze newe kuti what are you scared of? Chacho chauri kutya ichochocho chiri kutokutyawo. Nanchizvifunga masikati ndikati the way we fear nice cars. Munhu wese ane mari kurudzi rwekwedu mufundisi musatanist. Have you ever heard that? Munhu akaita mari either ane zvidhoma kana musatanisti kana impavha. We have never associated a rich person with good things. Iyo zvizvi handiti pasi havakadai so. Ansa ndane helicopter. Musi wandinouya nehelicopter panapa munoti vane zvivanda. Ndotanga kuchinjirwa. Vane mashura, pasi vanoita zvakati, pasi vanoita. Kana ndangove nemari, ndosaka vamwe venyu vari kuno muchinzi mune zvikwambo. Paunongodzokera nemota kumusha une zvikwambo, ukadzokera netsoka uri munhu kwaye. Chauri kuda iwe chiri kutokudawo. Manerano nemushumiri ari kutouya neshoko rauri kutodawo, iye ari kutodawo kuti urigamuchire. Muri kuti iwe unogona uchitotya kuti zvaari kuuya ari kuuya neramainingi, aiwa ari kuuya nerako. Wambozviziva izvozvo? I remember very well Pastor Munemo wachiparidza rimwe zuva taenda kukembi vachiti I want to release vanhu vanoita dzimba dzakawanda. I want to release vanhu vanochuza address yekushandisa. Kana akutora chinhu chikwereti unofanira kuchuza address bepa mazita ekukanzuru akawanda asi uchitsvaga address yekuisa ipapo. Unoza rimwe zuva iroro ndakazvitarisa so ndaidhiraivha kaCity Golf mazuva iwayo. Ndifunga kuti murume uyu anodirei kupiwa mari zvekumhanya kudaro.
anotaura zvedzimba ini ndiri muCity Golf mari ichikwanirana wozombokwereta ka 100 rand kekutenga chingwa. You don't live by what you have achieved, you live by what you believe. Zvaunotenda ndozvinokuraramisa. Pari kuuya mushumiri manheru ano, rega kutonhorerwa mahara, tenda mune zvaari kutaura. Masikati achimboudza vanhu ndikati pane vanhu vanogara paRudaport vasingafungi semwana wepaRudaport, asingararami semwana wepanapa. Unorarama kunge mwana wepanext door, iwe uchirarama panapa unoita kunge mwana wechikomba, iwe baba varipo. Ukaona uchitya kuita zvinhu uchipinda panapa, usati wambotraya chinhu chinyowani, uri mwana wechikomba, baba vako havasivo. Une mafeatures epanext door. Ndiri right. Kana usati wamboedza chinhu hausi mwana wepanapa, unogara panapa but une mafeatures epanext door. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti hausiwo uri kutaurwa here. Unonzwa munhu achirambira vanhu mufundisi kuti bhengi harisi kuda, iye anotomboenda kubhengi kwacho. Unoona munhu achitaura hanzi 2 rooms dzinodhura, handigoni kubuda mu2 rooms, but pastor vakati buda mukuku, kana rendi yakunetsa unodzoka kune munhu akakuti buda mukuku, but iwe uri kutya zvakataurwa namufundisi. Mufundisi vari kutyawo kuuya kukutaura kuti buda mukuku, vari kutaura vari papulpit. Why? Because unonyima. Kana ndisati ndadya chikafu chako handigoni kukutaurira zviri direct, ndinogumira panapa. Asi ukandidaidza ukambobika ndikadya, kana ndanakirwa ndopandobvotomoka manje ndiri ipapo. Even ndikagara pachigubhu kana ndadya zvinonaka ndobvotomoka. Asi kana ndisati ndadya uri ikoko ndiri kukutya, iwe uri kunditya. Zvouri kuda uri kuzvitya, ini wacho ndiro zvandiri kuda ndiri kuzvitya. Handidi kuti ugare mukuku. Kana uchigara mukuku yanaya kudai, hana iri kurova magumbenzi pamwe unosvika akatota. Rata rapinza mvura. Vanogara mukuku ndinzwe. Kana uchigara mukuku ndiri kukutya, iwe uri kunditya. Ndosaka uchiri mukuku. Dai ndaisa kutya wakabuda mukuku, dai waisa ini ndisikakutyi dai wakabuda mukuku. Pane vandakanotaura kuti mwedzi unouya simukai mubve pano, hamugari pano. Varipo vandakadaro, but pane vanotyisa dzifesi dziri mumufundisi. Even kuti udziudza chako kuti chegumi chiri kupi unotya, unongopopota uri panapo, uchazozoti munhu andiri kutaura naye ndeuyu. Iwe unongochikwako uchigwauta uri kunoku, munhu uri kutsvaga aripo paseri apo, uchinatsomuziva kuti nyaya iyi ndeyanhingi naningi, but uri kuvatya, unopopota uri kunoku. Ivo vari kukutyawo, vari kuramba vakanyarara vari ukoko, mibvunzo yavo havakubvunzi, iwe hauvakonfront. Saka chauri kuda iwewe chiri kutokudawo, but muri kutyanana. Nevasati varoorwa, mukomana uri kuda kukudaka ari kutokudawo. Iwe wakaudzwa netsika dzevatema kuti haumuudzi kuti mukoma makabatana. Iye anokuda, iwe unomuda. Asi kuzonosangana manje ndokunonetsa. Unozonzwa munhu akutenderera mufundisi, baba vakarora here, vabvunzeka iwewe. Iwe ndio uri kuvada vabvunze. Panze apo vakuda, baba ndikakukwazisa iwo. Makadii, ndinokuona muchifamba mega, amai vakadii. Wozonzwa baba vakutaura, aiwa amai havako, oti neniwo handina. Aiwa bata hazviroherwi munhu, hakuna police case inobvunzwa, inosungirwa munhu kuti wandibvunza kuti amai vakadii. Baba amai vakadii, vako. Alright, kana hembe dzawanda ndoda hangu kudziwacha. Wobatsirikana, zvakareruka. Navo vanowana pekudini? Pekutangira. Dzimwe imbwende dziri kuda but dziri kutya. Iwe uri kumuda, iye ari kukuda. Mese makangomira. Chauri kuda iwewe chiri kutokudawo, muri kutyanana.
mufundisi iwe ukaona mukuti kana ukaona zvanetsa iti Jehovha wati ndikunamatire mukoma motangira kumaprayers muchienda kumberi pamunyengeterano muri kunyengeterere tiri kunyengetererei manherano pachazobvunzwa kunzi madyei chatovedza chiredzo tichienda kumberi zvino ukaona ari kufamba ega ndinozonzi nevanhu vatanga vanhu nzenza dzeparudha point unzenza humwe hunobhadhara ndosaka zviri nyore kuti hure riroorwe dzani munhu anotaura nendimi paari kuona datanga ataura nendimi shikaraba kaushanda himondo iwe mutaurire rega kutaura nendimi even pamari chaivo ukaona munhu ane mota yakanaka uri kumutya iye ari kutokutyawo kuti ava vabva kuBramfisher vanoda here kuuya kumba kwedu imi muri kuti ava vekuNorthern vanoda here kuti tiende kumba kwavo but chokwadi ndechekuti magwinya epaBramfisher nenzondora dzehuku dzakagotywa kuBramfisher dzinonaka ufa wakadziona kumhiri kwerodhuku kana wakudzira but ivo vari kudzida vanonyara kuonekwa variko imi muri kudawo kukwira uko munonyara saka manherano pari kuuya mufundisi ka vakutaura shoko ravo chirega kuvatya kana kuritya udza munhu ari padhuze nekuti zvingani zvawaitya iyo appreciation iri kunoiva masuka vanhu vari kuitya kugoenda kudaiwo kutya kuti neappreciation mari yapera iyo mari iri kutoto iwe wapera wanonoka kuuya kuno kuzonditora iwe uri kutya imbotarisa munhu ari padhuze nekuti vanhu vangani vavakatya uraiti vanonditya chete imboitai amen ngatitaurei chokwadi vanhu vanonditya panapa vanoti vakandiona vanotya itai amen wandonyatsoziva hwani wacho ndiEnes ndikapinda muofisi mangu so aitonga ari kutenderera nekuseri kwedeski kuti iwe nyasha dzauya panapa famba zvakanaka rega kuzvipeta imbotsvaga munhu anotya mufundisi vangani vanonditya ingoti yakayaka maoko mudenga taurai chokwadi ndinovaziva vanhu vanonditya vese vanotya kuswedera padhuze neni kana kutouya kumba chaiko vanotya mufundisi ava vari kunditya ini ndiri kutovatsvagawo but havatangike pari kuparidza mufundisi nhasi mangwana ezuva remufaro kekupedzisira vakataura chaunoda iwewe chirega kuchisiya uchiti ndechanhingi chitaura kuti mufundisi vati ndirege kutya zvandinoda chese chataurwa nemushumiri manherano even akati ndege rega kuitya akati bhazi rega kuritya akati miriyoni rega kuitya zvaataura manherano rega kuzvitya chese chataurwa nemushumiri rega kuchitya even usiri palevho yekudhiraivha ndati chinhu chese chichataurwa manheru ano chigamuchire usachitye vanonditya mamasuka mavaona ndichavabatsira next year kune hama dzinonditya ivavo unoona munhu akadaisa kuoma kutya anoinding asi akaona vekusleep over asi inini kunoona unoshaa vanotaura vashona kuti kwadzinorohwa matumbu nhasi mune muchirutsa handisi kuti munorutsei ndakukurirai ground chese chamataura pamunozodzoka futi munofanira kuchiona panapa pane vana vachazvitambira chese chamangotaura imimi handizivi kuti muri kutaura kuti kudii but chese chamataura kuna achachitora ndavaudza kuti varege kutya varege kuva nemweya wekutya vangani vari kuti ngavachiuyawo ndakuda kugamuchira vasingachatyi chete vasiri kutya chete ingoti maoko mudenga yakayaka pakanzi 1 billion hamutye pakanzi 1 million hamutye pakanzi ndege hamutye pakanzi unoroorwa mangwana hautye unomwe munhu anonzi unoroorwa mangwana achipedza achinzi namukoma ndipo nhambo bva aramba nadzo fundisi chamavinga nhasi kungotaura handisi kuti muda kutaurei asi ndati vana havarege kutya vatambire zvese zvamavapa uyai muzovapa
full dose, double dose in inducing our breakthrough. Andidika timbokwenda Mwari vachitiitira zvakanaka. Batanidza maoko muranda washe achiuya. Ramba uchiombera kusvika wasvika. Vaomberere maoko. Umwe ari kutotya kuombera. Omberera muranda washe kusvika asvika papodium. Vanotenda omberai. Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Fundisi namai tinokudai. Taurai takateerera. Hatichatyi. Tinotenda, ngatiise maoko pamwe chete tichifarira Baba wedu muzita raJesu. Haleluya. Tisvike patinofarira Baba wedu nekuti pamashoko akanaka muzita raJesu. Amen. Takamira kudaro kuti tisvike patinogamuchira muranda waJehovha akaiswa panzvimbo ino, panguva ino kusvika panguva ichazoonekwa naJehovha kuti ndiyo yaringana, but pari zvino zodzo yavo necoverage yavo inofanira kupembererwa nekucelebratwa. Tisvike patinofarira Reverend Jiriji pamwe chete naamai muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Dao tisvike patinofarira zvakare dare repanzvimbo ino rakaronga mutambo uno. Tisvike patinofarira Baba Masuka pamwe chete naamai. Svika paonesa maoko pamwe chete tisvike patinowafarira. Munhu waMwari tinokudai. Kushingairira kwenyu hakuendi pasina, asi Jehovha wanoripira muzita raJesu. Haleluya. Baba muti watichera zvakare pano tisvike patinowafarira muimba yaJehovha. Vatungamiriri vedu ava watakapiwa naJehovha pamwaka uno kuwafarira zvakakosha pamwe chete nababa vanyabadza nevose vanopinda dare rino. Tisvike patinofarira maleaders edu muzita raJesu. Haleluya. Vangani vari kukomborerwa nerevival ino? But amai wakanditarisa vandichallenge muzita raJesu. Amen. Pandaona mvura ichinaya ndangonditenzi Mwari dai matiwanira nyasha, asi ndaona vanhu vari kushingairira vhangeri raJehovha. Mwari womusoro kudenga vakuitire zvakanaka, whether wauya nemota, wauya nemakombi, vakumbira transport. Bandiri kuti zuva rino zvakare tiri muhwepo hwaMwari 6 days in his presence. Mwari womusoro kudenga ngavakurangarire pane effort yawaisa. Tisvike patinongokufarira iwe uchizvifarira uri pauri ipapo muzita raJesu. Haleluya. Tinotenda Mwari wamasimba ose. Tingawana zvedu pekugara. Ndisvike patinofarira zvakare mai mufundisi Mpunga vari panzvimbo ino. Tisvike patinowafarira muzita raJesu. Haleluya. Mapastors ose nemastudent pastors ari panzvimbo ino, may God bless you in Jesus name. Haleluya. Ndakambozviita nerimwe gore. Munoziva chiKristo chepakutanga uchangobva kutendeuka, ndiani anochiziva? Rudo rwaunonga uinarwo uchangobva pakutendeuka rwaitikunda mazuva iwayo tiri vakomana. Ndichikurangarira nerimwe gore ndaenda kuchechi. Madhezi acho kwanga kuchine maslippers anga ine kared nekayellow, so ndofunga munomaziva ndirika. Aiti kana akupera pachitsitsinho anonga kaita kamepu pasi apa. Rakanga rapera. Ndichinyatsa kuona kuti slippers rangu rapera, asi moyo uroda kuenda kuimba yaMwari. Ndaiti makuseni ndainotora waya dzangu pachikwere chehuku ndogara pasi. Ndotanga kubaya ndichisunga ndomeka sure kuti iyi waya yandaisa ichanditsvitsa kuimba yaJehovha nekudzoka pamba muzita raJesu. Amen. Umwe murume ndokubva aparidza panga pari paBig Sunday, aparidza ashumira ndokubva ataura kuti wada kunamatirwa, uyai kuno kumberi. Ndina kunyara ndakasimuka ndokubva ndafamba ndasvika vandapfugama ndakafuratira vanhu, chitsitsino chichibuda kunze uko muzita raJesu. Haleluya. Andikangamwe ndawa ndakataura ndikati ndeyangu ndiri kuziva zvandiri kuda pamberi paMwari. I will never forget that day muzita raJesu. Amen. Ndandichibvapo wesi pati yacho zvayaiita munhu waMwari, taisunga tai pamaslippers muzita raJesu. Amen. Tainzwa kuti ndo dressing inodiwa kusvondo, but haisi kubatana, but taiedza kuibatanidza kuti iite muzita raJesu. Amen. Ndakazongoona ndega, ndaona vanga varipo panga pari paBig Sunday, masab assembly anga ungana akawanda. Ndikati mapfekera ndakaita hasikuirira nezvimwe zvikomana zvanga zviripo. Ndakangosunungura tai yangu ndakagara pabench, ndobva ndaipeta ndobva ndaiisa muhomwe.
ndapedza kudaro ndabva kunonamatirwa mufundisi wakuenda ndakavakwenya ndikati munhu waMwari oitai munosunga maako mberi. Handina kuziva kuti ndaidenda denga ipapo muzita raJesu ameni. Ndakaona nyasha dzaMwari from then. Ndiri kuti kudii ukagona kushingairira chinhu pamberi paMwari woregedza kutarisa vanhu, Mwari woziva kuti munhu uyu atarisana neni, haana basa newedha, haana basa nevakaungana, but ziso rake riri pandiri. Ndo pano apply shoko rinoti panoperera pfungwa dzevanhu ndo pandinotangira muzita raJesu amen. Ndiri kuedza kukuudza kuti hauna kurasika, Mwari wokumusoro kudenga vakuitire zvakanaka. Manheru anoda kuti ndisvike pandinoverenga pandinoparidza zvakare shoko raMwari, ndoda kuti ndisvike pandinokumbira anoverenga bhaibheri shoko raMwari auye kuzoverenga kubva kubhuku raGenesis chapter 27 ma3 scriptures edu. Ndiri kuti samadzokore nekuda kwenguva dzedu, but tose tiri kumaziva from the book of Genesis chapter 17 verse 1 to 7 and the book of Genesis chapter 18 from verse 1 to 10. Mwari wokumusoro kudenga vakuitirei zvakanaka. Book ra Genesis chapter 27 from verse 1. Ndichaverenga shoko raMwari kubva kubhuku raGenesis 27 ndichibva nayo pavhesi ya1. Zvino Isaka wakati ava mutana, Isaka akati akura, meso ake oonera madzeredzere, meso ake oonera kure kure, asisaoni zvakanaka. Akadana Esau, mwanakomana wake mukuru, akati kwaari, mwana wangu. Iye akati kwaari, ndiri pano hangu. Akati, tarira zvino ndakwegura, I am now an old man. handizivi zuva rokufa kwangu. I don't know the day of my death. Zvino tora hako nhumbi dzako, Now get your weapons and quiver. dzokuvhima nadzo, dzinoti goba rako nouta hwako, uende kusango undivhimire mhuka, undigadzirire nyama yakanaka sezvandinoda, uye nayo kwandiri ndidye, mweya wangu ukuropafadze ndisati ndafa. Zvino Rabheka Manya zvenyu. akanzwa Isaka achitaura naEsau mwanakomana wake. Esau akaenda kusango kundovhima mhuka kuti auye nayo. Rabheka akataura naJakobho mwanakomana wake Kuti kudii? akati, tarira, ndanzwa baba vako vachitaura naEsau Ndakuita makuhwa. mukoma wako vachiti, nditorere mhuka undigadzirire nyama yakanaka kuti ndidye ndikuropafadze pamberi paJehovha ndisati ndafa. Tikai pa 11. Jakobho akati kuna Rabheka mai vake, tarirai, Esau mukoma wangu munhu ane mvere, asi ini ndiri munhu asina mvere. Zvimwe baba vangu vachandibata-bata, ndikava somunyengedzi pamberi pavo, ndikazviwisira kutukwa pachigaro chokuropafadzwa. Thank you very much. Mungagara zvenyu pasi muzita raJesu amen. Ngatisvike patoisa maoko pamwe chete tichifarira kuverenga kweevhangeri yaMwari muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Tichiripo pathimu yedu inducing your breakthrough muzita raJesu amen. Ndinotenda vhesi yataverengesa yakaita seyakajairika, asi ndiri kutenda kuti Mwari vane imwe dudziro yavari kuzondipa panzvimbo ino panguva ino, kuti mweya wakanga uri pakunyorwa kwaro uye zvakare pamusoro pangu pakududzirwa kwaro rive nesimba munzeve dzenyu muzita raJesu amen. Pataverengesa pano bhaibheri raburisa zvakanaka rikati, zvino Isaac akanga akura aona madzerere. Kana taakuti aona madzerere, ainga asikachaoni zvakanaka. Zvitema anogona kuona zvakacheneruka, zvegirini anogona kuona rumwe ruvara, zviri kure aigona kunga asikachazvioni nokuda kwekuti akanga akwegura muzita raJesu amen.
Now murume anonzi Isaac apa chidanho ichocho zvakauya mupfungwa dzake ndezvekuti zvandakuyenda nenzira yemadzibaba kuvana vangu ndichavasirei, which means murandarume akweguru akanga asina basa nekwaaienda but anga akunyanya kubatikana nezvaakusiya panyika muzita raJesu, amen. Ndawa Bhaibheri rinotaura zvakare amwe mambo arwara, zvinonzi akaudzwa namuprofita Isaya zvikanzi govera nhaka yako nekuti hauchagoni kurarama. Zvoreva izvo kuti baba chaiye panyika kana vakuenda chinotarisirwa naJehovha kusira nhaka kuvana vako. Pana anondinzwa here panapo? Zvoreva izvo kuti Mwari kana akuropafadza, chinhu chekutanga chatinofanira kutarisa ndechekuti mhuri yako uri kuirongerei, mhuri yako ndechipi chauri kuzoisira. Vakatitangira vaisira mhuri dzavo zvikwambo, vamwe vaisira mhuri dzavo zvikwereti zvekuti havana kupedza kuroora madzimai avo. Ndine munhu ari kundinzwa here panapo? Kana usati wapedza kubvisira mudzimai wako, wakona kuti makore kwaakuenda hakuna kumira mushe, ziva kuti uri kusiyira vana dambudziko. Mwana paanonga kuda kuroora mudzimai wake, anonzi haugoni kuroora mumwe mukadzi mai wako asati abvisirwa, wasiyira vana dambudziko. But ropafadzo yatiri kutaura pano icharopafadza vamwe vanhu. Nekuna anatezvara mombe dzichatinwa gore ratiri kubata iri, ropafadzo yacho ichauraudzira yoenda kuna vakakuberekera. Pana anondinzwa here panapa? Ndiri kuti nyasha dzaJehovha ngadzitange kukubata. Bhaibheri kubudisa zvakanaka kuti Isaac akatanga kubatikana kuti ndakuenda nenzira dzamadzibaba, but mwana vangu ndofanira kuwasira something muzita raJesu, amen. Ndo paari kushedza firstborn uya kuno ndawa ndio yaaida, ndawa akanga ari mwana wesango. Bhaibheri inotaura kudaro kuti mwana wake Esau akanga ari muvhimi wemhuka. Ndo kuti mwana vangu uya pano, tarira ndakuda kufa, ina handizi zuva randichotowa nashe, but ndasati ndaenda ndoda kukuropafadza muzita raJesu, amen. Baba vakandilakidza kuti vanga vaine rudo nemwana wavo, but vari kuti kunyangwe rudo rwangu rukakura sei, handigoni kungokuropafadza usina chawaunza pamberi pangu. Mana baba nana amai atiri kuita pano haisi dambe, ine kuropafadzwa nekusimudzwa kwemwe munhu. Ropafadzwa haingouyi sekuuya kunoita mhepo. Vashona vanoti chemahara mushana, but when it comes to blessing, we must provoke your blessings. Unofanira kugofa kuti ugone kubata zvinhu zvako. Kunyangwe mengo kana yakasukira iri mumuti, haugoni kuiringira kuti idonheka. Ungapedza 5 manzi uripo isati yadonha, but unofanira kutora dombo raunoona kuti rakanaka pakubata, wotema chiri mumuti, iro dombo chiregedza kuritsvaga kuti raenda kupi, but chinonga chauri kuda woenda nacho. Takuda vanhu iko zvino vakutotsvaga matombo avo, vane mengo dzavari kutarisira dzatsvukira, vari kuti mengo iyo ndaida gore rino, but bata dombo rako mwana waamai. Mangwana zuva risati ravira unofanira kunga wane dombo rako, wombotema mengo yako pamuti wamakapiwa naJehovha parutapoti semuranda waJehovha. Mengo kana yapo mwana waamai, mumengo unonga wakamira ufambe, pamwe pacho uri padhore mba yako, ndiwo unotofambira kuenda kumba kune mumengo, wosvika wotema mengo wodzoka nadzo muzita raJesu, haleluya. Isaac ari kuti kunyangwe ndichikuda sei, handigoni kungokuropafadza mwanangu. Rudo pamberi pangu ndinarwo kwauri, but handigoni kungokuropafadza. Unofanira kuudza something pandiri for me to bless you muzita raJesu, haleluya. Ndinawo ndiri kutaura naye here bana, iri Bhaibheri ronzi rakafemerwa naMwari, harina museya maakarinyora. Mukanzwa richitaura musati ndezvavo, tiri kutaura zvinokuponesa zvakanyorwa naJehovha mumagwaro muzita raJesu, haleluya. Pandiri kutarisa nepandakaona ndepekuti Isaac ana kungodamuka akadana Esau kuti uya uende kunonditsvagira mhuka, but ndiri kutenda kuti since Isaac aiwirirana naEsau,
Isaac aisisheza mwana wake Esau, opinda naye musango womudzidzisa kuvhima. Baba havana kuita usinye wekutuma mwana musango masina kubvira amudzidzisa, but ari kuti tarisa, ndakwegura, ndakukutuma kune zvandakakudzidzisa ndichi simba richiri mandiri. Maskills andakakudzidzisa ende unomashandisa musango, wondibatira mhuka wouya nawo. Zvoreva izvo kuti muranda waMwari panzvimbo ino haasi kungokutuma pane zvinhu zvaasina kukunamatira. Varipo pane wakanamatirwa nemuranda waJehovha, akatipinda musango, ndakakudzidzisa kuti kana wakuenda kunotsvaga mari tanga washeedza Jehovha. Saka pane zvaakakunamatira gore rese, ndozvaari kuti chienda musango unondiigira nyama muzita raJesu. Haleluya. Pana anondinzwa here panapa? Vamwe vacho pamwe makatobatsirwa kupinda mabasa, vamwe vacho makatonamatirwa, vamwe vacho dzimba munadzo but hendi yemuranda rume iripo, either paadivhaisi kana papureya kana pashii. Vakakutienda musango vakakudzidzisa unobata mhuka. Nauya nguva yekurakidza kuti baba ndakura, ndakugona kuenda kunovhima muzita raJesu. Haleluya. Ende ukagona kuvhimira mudhara, hauchatadzi kuvhimira vana vako. Chiri kukonzeresa kuti utadze kuvhimira vana vako, mudhara akakudzidzisa kuenda kuvhima asati adya nyama yemhuka yawakanovhima. Ndomukana watagadzirirwa panguva ino wekuti uende kunoshava mwana waamai, wouya wakabata mhuka kuti uropafadzwe muzita raJesu. Haleluya. Bhaibheri rinotaura zvakanaka rikati, Esau paari kuzvinzwa haana kumira, kana dzanga dziri nhembe kadzanga dzakasungwa handizivi, akamhanya akananga musango achiti ropafadzo ingapoya. But pavaiita nhau dzavo, pana mai vanga vakateerera vachinzwa hurukuro yababa nemwana, but vakanga vainowo mwana wavanoda muzita raJesu. Haleluya. Ndokubva vaona kuti nyaya yakanaka, ndokushedza mwana wake Jakobho. Pavari kuenda kuna Jakobho, pese patinoparidza nekutaura tinoshoora Jakobho, but ndine imwe version Revelation manheru ano. Jakobho anga asina mhaka yaakapara, yanga iri right yake Jakobho yekuti adyewo nhaka iyi. Ndawakaprofitwa naMwari mbune asati azvarwa kuti muduku achashumirwa nemukuru muzita raJesu. Haleluya. Zvoreva izvo kuti aEsau ndiye anga akuda kutodya zvinhu zvisiri zvake. Unene here mupostori? Unene here mupostori? Esau asati azvarwa, Bhaibheri rinoti shoko rakabva kuna Jehovha kwete munhu, kuti mudumbu raamai ava mune ndudzi mbiri, but ndiri kuona mukuru achishumira mudoko. Zvoreva izvo kuti birthright yakanga yapiwa kumudoko. Zviya zvekuzopiwa nyemba nesupu, udangwe hwotengeswa paitonga pane utsotsi, but chiprofita changa chichizadziswa. Saka mai vakaona kuti ane chiprofita akutoruza maropafadzo. Panguva ino ndiri kutora mai samweya mutsvene, mweya mutsvene ngaambokunyumwise panguva ino iyi. Pane vaunonotarisa ona kuti ndiwo vakakodzera kuropafadzwa, but havasiriwo ndiwe waifana kuropafadzwa. You are the real candidate of the blessings muzita raJesu. Haleluya. Chimborekedza kunongedzera vamwe, ita kuti ropafadzo ndeyangu, ropafadzo ndeyangu. Hakuna ane tegi yeropafadzo panyika. Hapana akazvarwa achinzi ndiye billionaire, hapana akazvarwa achinzi ndiye business person. Munhu wese ane ropafadzo yake yandiri kutenda kuti inomanifesta tikaziva pekupinda nepekubata muzita raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Amen. Vana pavakakura
vese vari vaviri ndiri kutenda kuti pesapo ropafadzo yakanga iri mumaoko mababa wavo Isaac. But Isaac haana kubvira ariliza ropafadzo. Uri kuteerera mupostori zvandiri kutaura? Isaac haana kubvira ariliza ropafadzo, but akamira paappointed time yekuti agone kuropafadza vana vake muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Isaac akanga aine mhuka dzakawanda, zvipfuyo akanga ainazvo, matanga akanga akazara, but haana kugona kupa mwana ropafadzo yezvipfuyo. Ndawo akapiwa ropafadzo yezvinobatika, zvinoperera ipapo. But akati ropafadzo yandichakupa is a spiritual blessing inouya nemashoko. Shoko rine simba kupfuura material things. Baba mfundisi, munhu wamunopa 1000 rands nemunhu wamunoti enda Mwari ngaakuropafadze, wamati enda Mwari ngaakuropafadze ndiye ane blessing. Wamapa 1000 rands haana blessing yaainayo. Ndawo ari kuenjoya blessing yenyu, akaipedza kuispenda mushopu ye 1000 haigoni kushedza imwe mari, but mazwi eropafadzo anoshedza imwe. Pana nene here bana, pana ari kundinzwa here bana, ndikushoke mbizhana. Mwana muparadzi paakaona kuti mudhava anonoka kufa, akaenda akati ndipeiwo pfuma yangu, mushiri mupenyu, mugove wangu ndipei. Bhaibheri inoti akarongedzerwa akaenda. That was not a blessing. Nekuti dai yanga iri blessing ngadai isina kuenda kunopera kwaakaenda, yaifana kumultiplier. Ropafadzo ichataurwa nemurume uyu inomultiplier zvishoma nezvishoma. Unofana kuona progress zuva richibuda, woona progress palife yako zuva richinyura. That's a blessing. Blessing haiperi mwana wamai, but pfuma ndiyo inopera. Ndina nene here bana, ndokubasira here manheru ano, ndokubasira here manheru ano. Vamwe vacho panapa makatogara mukati meimba inoi. KuZimbabwe manga mutone masofa amambo inayo. Mami ne mbedha yamami asumza moko kana uripo. Wanga une mbedha kuZimbabwe, wanga une masofa kuZimbabwe, ne one room yawairenda kuZimbabwe. Unesha wanga uinazvo kuZimbabwe, but po akacrossa border kuuya kuno. Vamwe vacho vachikungotambura still, which means chawanga uinacho kuZimbabwe yanga isi blessing, but yanga iri property. But kana munhu aine blessing unoropafadzwa kuZimbabwe, wosiya zvinhu, but paunokrosa kupinda muSouth Africa zvinotanga kumultiplier futi. Why? Because hazvisi panzvimbo 1, but blessing yakapronouncedwa palife yako. Hallelujah, hallelujah. Blessing even vanhu vakaiunganira vakaidya haiperi. Even ukatumira munhu mari kuZimbabwe ukati ndiwakiro imba akakunyepera akakudyira mari, hauiti loss. Muzita Jesu. Hallelujah, muzita Jesu. Amen. Why? Because it's a blessing. yaMwari haisi shanzi but nderopafadzo. Kwese kwawaenda unonga uine ropafadzo, pese pauchapinda unonga uine ropafadzo. Munhu waMwari chavari kuzoruisa panzvimbo ino, hapana ari kuzopiwa 10 rand kana 20 rand, but muranda waJehovha vachataura izwi pamusoro pepfuma yamuchaunzwa. Izwi iroro richaenda kunoita mabasa, kwete mumba mako chete, but pauchasvika Bhaibheri inotaura zvakanaka rikati ndichakuropafadza uchipinda ndigokuropafadza uchibuda. Pana anondinzwa here panapa? Uchipinda muZimbabwe iropafadzo, uchibuda pabhodha iropafadzo. Hauna blessing inonga iri centered pa1 blessing, but yako inofamba ichitaura nepaunogara ropafadzo.
bhaibheri novhurotera zvikanzi nechikanyiro chechingwa chicharopafadzwa. Kana wableswa hakuna pani inopisa chingwa. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Nechikanyiro chechingwa chicharopafadzwa. Baba vari kushedza vakati uya kuno ndikuropafadze. Mukomana anomhanya musango achinzunzutira achibayiwa nemizwa achiziva kuti munzwa wandibaya mushoma pane blessing yandichapiwa. Kunyangwe ndikamarwa zvishoma pane blessing yandichapiwa. Kunyangwe akadzingirira nhoro akapukuta ziya zvishoma pane blessing yauchapiwa. Regedza kutarisa mari yauinayo, regedza kutarisa mawaniro awakaita, but tarisa result ishauya just after releasing your money. There is coming a lot of blessings upon your life. Pane uzhinji hwemaropafadzo, multiplying of blessings, multiplication of blessings. Hallelujah, hallelujah. Bhaibheri notara rikati chikomana chakanga chiine ropafadzo ndokubva chamhanya ndokutora mhuka yepamusha ndokukanga ndokuuya nayo pana baba. Baba ndokubva vamuropafadza. Ndiri kuti kudiko mwana wamai, Mwari wokumusoro kudenga ngawakuitire nyasha. Ndiri kuona mazuva atofamba muvhangeri, ndiri kuona nguva yatoenda. But procrastination is the thief of time. Kuverengera ndokunoparadza nguva. Regedza kufunga kaviri mwana wamudhara. Umwe mwaka ukakufura uzooneki pamberi apo. Chimboshandisa mukana nemhepo iri panzvimbo. Ndava kana bapiro renyasha raenda ugoni kurihaka zvakare. Chimboshandisa mukana mwana wamudhara nezita raJesu, haleluya. Mai vakatoona kuti mwana kwakutoropafadzwa. Wangu wandinowirirana naye Jakobho asina. Akati regai ndimhanye ndimuudze kuti mhanya mwana wamai uende kunogadzira mhuka upe baba vadye. Muzita raJesu, haleluya. Ndo yatakataura iya muzuva rekutanga nerechipiri. Tikati pamwe pacho zvinoda kungwara. Cloud seeding inoitwa mvura isida kunaya pamunda pako. Jakobho namai vake vakaona kuti ropafadzo yakananga pana Esau. Wakati haingaendi panext door ndakatarisa. Izvozvi pane shasha dzandiri kutoziva dzakatogadzirira appreciation kudhara. But taakudawo vanhu vari kuti haingaendi mumba mababa nhingi ndiripo. Ropafadzo haingarambiri pafamily yanhingi ndiripo. Muzita raJesu, haleluya. Ita kuti kana vachiropafadzwa gore rino nderanguo. Pana anondizwa here panapa. Ndinomwe mutendi wandakambotaura naye. Akauya kwandiri akati, munhu waMwari, ndikati furei pamberi nenyaya yenyu. Zvikanzi ndine zvandiri kuona. Pana baba vakanga vachiropafadzwa musvondo chinyararire. Vakanga vachiropafadzwa, vakaropafadzwa within a short space of time. Muzita raJesu, amen. Ndokubva abvunza akati inini ndiri kushanda baba. Ndiri kuedza kuita icho necho but hazvina zvisi kubatana. But ndiri kuona baba vaya havasi kupupura zvavo pamberi pesheshi. Pandiri kuona zvinhu zvavo zviri kuendeka. Imba yavo vakapedza kuvaka. Vanga vaine mabhenzi ekudhara anonzi mavhibhut waya. Izvo zvaakufamba neIsuzu KB D-Tech latest. Ndo yaakufamba nayo. Why zvinhu zvangu zvisi kufambawo? Ndikati nyaya yenyu handigoni kuitaura panzira uyai kumba. Muzita raJesu, haleluya. Pavakauya kumba ndikati munhu waMwari mune potential yekuti musimudzwe naShe. Ndira kuti ndigare pasi nditaure newe ndichipa reference yemunhu wawataura. Zvikanzi anoita seiko munhu iyeye? Ndikati chekutanga murume uyu haajambi chinhu chinonzi chegumi. Tikaenda kumabhuku ana administrator murume uyu haajambi tithing. Zvikanzi patithing ndinobvaudza apa ndozojamba. Ndikati pagadzirise ipapo and your life will never be the same again. Ndikati chechipiri murume uya zvaanoita each and every month anomeka sure kuti mfoni mangu akanda mari yaanoti mfundisi either airtime kana kutenga grocery kana kutenga fuel, but mari iyoyo inonga yakawanda. Muzita raJesu, amen.
arimo ndokubva takurukurirana tikabatsirana ndokubva abvapo aine kutenda. Ndakazongonzwa kungotaura kati munhu waMwari, ndikati pakanaka. Ndokubva auya zvikazoda kukubatsirai kubhadhara rent, ndikati hazvina kushata, ndoda kuti ndikuudze vanhu vamunojoina na kubhadhara rent. Ndokubva aenda ikoko pamwedzi pega pega ari kuudza mari, but pandakazoenda kumba kwake ndikati handina mari yandinodya munhu asina progress, ndoda kuti ndimboone kuti chii chiri kuitika mukati meimba ino. Iye akabva atanga naudze skrepi dzekunhonga marara zvichiita sezvakashoreka, achinonga maplastic bags achienda nawo kunonzi kuwevari. Atagara naye pasi ndikati ndoda kuti usimuke kubva pakunhonga matini nekutenga, ndoda kuti uende unotenga musheni kana kuti meshini kuChina unogaya maplastic iwayo wogadzira maproducts acho. Zvinogoneka tikanamata, tikanamata ndokubva azoya zvakare akati munhu waMwari ndaenda paindaneti ndikatsvaga quotation ndasarirwa neabout 2000 kunditenge meshini iyoyo ndiuze muindastry muZimbabwe. Ndikati pa2000 ipapo handichakurambidzwi kwenda unotora loan, which means next year tungatakutaura zvimwe. Mwana waamai rega ndikuudze, pamwe pacho regona kukopa bhuku remunhu anopasa, regedza kukopa dofo. Izvozvi pane munhu wekuti kana anzwa appreciation anoziva kuti maininga anonyima, ndiye waanoenda kunobvunza nhau dzekupa. Regedza kukopa dofo, hakuna kwaunoenda, endawo kunokopa vari nane. Vachakuudza kuti pamwedzi pega pega besides zvatakaaloketwa ndinoenda nepepa bhegi regrosari kumba kwaMwari. Izvozvo ndo zvandisimusa, tsvagawo munhu wekukopa ari nane. Haleluya, haleluya. Ndakazotaura nerimwe zuva ndikati pane munhu wataiwanzira tiri kuchikoro waikopa nezita chairo. Pane anondinzwa here? Aigara nomwe mukomana anonzi Nhamo Manase. Aigara nemukomana iyeye. Nhamo akanga achiti gonei zvanga zviri nani, but akasvika paatakazopiwa tsumo zvikanzi dheshi yeumwe hairambirwi sadza. Nhamo ndokubva anyora akati nhamo yeumwe hairambirwi sadza, riya rinokopa raizi Clopas. Ndokubva radongora rikati nhau yemazita iyi, ndokubva ati Clopas yeumwe hairambirwi sadza. Udofo hwekutadza kukopa nezvinhu zvinoendeka. Regedza kukopa zvese zvese, edzawo kutsvaga vanhu vari nane muzita raJesu. Haleluya. Bvunzawo vanhu vaunoona kuti vane influence, vane zvavanoita mumba maMwari. Ndinoona muchikwira nekudzika, asikana sikireti yenyu iri papi musvondo kuti zvinhu zvenyu zviendeke. Muzita raJesu. Haleluya. Kwete kwene unobvunza kunyatsa kuti shasha yakaomera iyi. Munoziva kana chinhu chinzi chakaomera? Kumba kwedu taishandisa mabhodha tiri kumusha. Waiti ukanzwa kuti bhodha rakaomera, uyaona kahanzvadzi kangu kagara pasi kotora banga kana spoon, anokwenga zvoita noise inokavha about 500 to 1000 meters, which is a kilometer. Kwekwe achiedza kubvisa zvakaomera. Munhu akaomera kuona akuzoregedza chinhu chiri pai mai. Muzita raJesu. Haleluya. Regedza kubvunza munhu akaomera hakuna kwaanoenda. Ndakaona bhodho rakaomera romeri nemakoko manyowani esadza roda kubikwa, anoomera nesadza rakabikwa kama rimwe zuro, rinoramba rakabatirira pane zvekudhara. Bvisa zvakaomera mauri, tiri kuda kuisa zvinyowani. Ndawa zvinhu zvinyowani hazvibikwe apa, zvitsaru zvishimo. Mwana waamai, regedza kuva munhu akaomera. Muzita raJesu. Haleluya. Ndinanenere vana. Regedza kuramba wakabatirira pazvinhu zvakudhara. Panga pachitaurwa pano namufundisi nenhau ma1 room haana kushata, mukoko hauna kushata, but zvinofanira kuva netime frame, zvinofanira kupota zvichiexpire. Woona kuti ndo mandandiri, it was an angry position, but Mwari andisimusa. But ukaona munhu akutanga kuyemura baba, situation ainayo achiyemura mukuku wake,
wakanaka udhuri. Hatinetseki nekuisa makobhura nezvakadaro. Unoziva so mukukuri right, even vanhu vanoda kushanya hawauyi, vanoziva kuti unozwa munhu kuti zvisute position yake, anomuyemura zvekungada kukonvinza munhu ane free house kuti saka ndingaonawo kuti mukukuri nani wamaketwa nemunhu akaomera, wamaketwa nemunhu ane situation yake. Ndatigona kuramba zvimwe zvinhu zvinotangira papfungwa. Do you know kuti munhu first step ye breakthrough yemunhu kutorealize kuti pandiri hapana kumira zvakanaka. Ukaona usati waita breakthrough yekungorealize kuti pandiri hapazi raita wakomana, ukaona usati wane breakthrough iyoyo haupabudi. Takuda vanhu vakafana nemwana muparazi, the prodigal son, akayeuka akati pandiri pano hapasi pangu, kumba kwa baba wangu kune dzimba dzakanaka, varanda vababa wangu vakagarika. Akarealize kuti zvandiri kudya zvisiri izvo, nepandiri kurara hapasiripo. Baba vangu ndichamaku wangu imbinga, reka ndidzoke kuna mudhara ndorarame. But ukaona uchikufila comfortable neposition yako, uri kure ne breakthrough. Pana nene revana. Bible notara ichiti Jacob paari kuuya, ari kusvika ndokubikira mudhara akati rega ndikuropafadze muzita raJesu, haleluya, muzita raJesu, haleluya. Wana baba naana amai mune simba mukopa, haugoni kutora mari pa ATM usina kurelease khadi rako, haugoni kubuda nechingwa mushopu usina kurelease mari yako, haugoni kujuruja majuru usina kutanga wapinza uswa. Hapana chinhu chinobuda usina kutanga wapa something. Kana uchida hove chitokanda uya chirauro muziva. Kana une chauri kuda, you must lose something. Tairi takunoreza tiri kumusha, taigona kutora 30 minutes tichitsvaga manyongorosi, taitoziva kuti bheta titore nguva yakareba tichitsvaga zvinodiwa neuwoyi. Ndokuti dziva rikupe nyama muzita raJesu, haleluya. Kana uchida tuhove tudiki tumatemba totsvaga manyongorosi. Kana wakuda wana muramba unotora hove yacho watsvaga nenyongorosi woibairira pashirauro unobata muramba. Kana wakuda shaki chitoenda unotora zihombe ndokuti ugone kubata madhorofino neshaki. Kana uchida blessing hombe mwana wamudhara, haugoni kubata shaki nenyongorosi, haugoni kubata shaki neishwa, unotodawo chakakura kuti ugone kubata zvakakura. The more you sacrifice, the more you get more. A risk taker is a history maker. You cannot make history without risking something. Ukaramba wakabatirira pazvishoma, ucharasikirwa nezvizhinji. Pana anondizwa here pano, ende urombo hunodhura. Muzita raJesu, haleluya, haleluya. Manya zvenyu pano munhu waMwari mufundisi, ndati mufundisi mai mufundisi, sorry, muuye pano panepa ndoti mundiwerengere pabhuku ravakorinde. Ndakuda kutopedza vakorinde chapter 9 kubva pavhesi 1. Mukabata rechishona zvingaitira zvakanaka. Muchamira neni pano, Mwari womusoro kudenga vatitire zvakanaka. Mwana wamudhara rega ndikudze. Kana muguta mako waisirwa muranda waJehovha, ziva kuti wagadzirwa platform yeropafadzo, and your life will never be the same again. From verse 1. Ndichaverenga zvakare. Thank you. Ndichaverenga zvakare shoko raMwari kubva kubhuku ravakorinde vekutanga pachapter 9 chibva naye pavhesi ya 1. Yeah. Handizi wakasununguka here. Muzita raJesu, amen. Ari kutaura manzwaya ndi Paulo. Handizi wakasununguka here. Handizi muapostora here. Handina kuona Jesu Kristu Ishe wedu here. Imi
hamuzi basa rangu munashe here kana ndisati ndiri muapostora kuna vamwe kunyange zvakadaro zviro kwazvo ndiri muapostora kwamuri hangu kana ndisiri muapostora kunyika yese but pachechi yeparudaport muapostora 3 dzikai kuzvidavirira kwangu kuna ivo vanonditonga ndikoku hatina simba rokudya nokunwa here hapana ari kunditeerera here panapa Pauro ari kubvunza akati hatina simba rekudya nokunwa here hatina simba rokufamba nomukadzi iri hama savamwe vaapostora navanun'una vashe nakefasi here ko ini ndoga naBhanabhasi hatina simba rokurega kubata basa here ndianiko ungandorwa achizviripira mubayiro muzita raJesu amen zvanzi ndianiko musoja anganorwa aenda kuDRC kuri kuZimbabwe ozviripira mubayiro wekunorwa achishandisa mari yake ndianiko unorima munda wemuzambiringa akasadya zvibereko zvawo ndiani angapinda mumunda wemuzambiringa agodyara agotema miti nerukato odiridzira orindira shiri nezvakawandawanda but oregedza kudya zvibereko zvemuzambiringa zvino kana pari pano pachechi ndianiko angarambidza nekudzivisa ari kushanda paaritari yaJehovha kuti aregedzewo kudya zvinobva paaritari yaMwari ndianiko unofudza boka akasadya mukaka weboka my God musira Jesu haleluya takuti muone picture iri pano vanhu vanopfunzana nekuda kwezvakamboitira mushondo yedu nekuda kwevamwe vanhu vane maonero avo vanopfunzana zvakanaka here appreciation iri kutaurwa naPauro iyi ari kuti ndianiko angafudza boka then boka razvara zvinhuru oti mukaka ngaudyiwe panext door afudza boka muregedze yanwe mukaka ende yafudzwa yacho ikasasisa mukaka inotsvagirwa plan ndawakana yatadza kusisa mukaka zvatiri kuda mukaka ndo watiri kuda takakufudza tikakuendesa kumafuro nekunonwa mvura what we need iki yakakora mangwanani ega ega ndinanenere vana voerenga izveni izvi ndinozvitaura nokutaura kwavanhu here inzwa Pauro haurundinzwa here mupostori ari kuti ko izvi ndingazvitaura nekutaura kwavanhu here ari kutozvitaura kuti handisi kutaura ndiri munyama but the Holy Spirit is upon me handisi kutaura nekuonererwa but ndakatozara namweya pano makaona izuro patakati chinamata dhimoni rinoramba kubata envelope which means pane divine connection iripo regai kufunga kuti tiri munyama zvitori nebreakthrough nekuenda kwomwe munhu mberi nyaya pane vanotozara nevanotosimuka ipapapa verengai tinzwe nokuti pamurayiro waMozisi pakanyorwa pachiti pakanzi kudiinzwa usasunga muroma wenzombe unopura zviyo thank you vanhu vanofunga kuti Pauro ari kuti pamwe muri kufunga kuti ndezve New Testament akati pamwe kana muchifunga sinzi muchida murayiro zvakanyanya ko Mozisi haana kutaura here kuti musasunga muromo wenzombe inopura baba pari kunzi nzombe inopura yaisungirirwa paPauro akaita serii yosungirirwa musoro yasungirwa papo yoredeserwa tambo mbizhana then zviyo zvoiswa zvakatenderedza poi inotinwa yoramba ichitenderera papo iroro ichitsika-tsika zviyo zvemasikati ese dhei rese ichitsika-tsika ndo pari kunzi naMwari kana muchishandisa nzombe kudaro regedzai kuisunga muromo wayo kuti painonga ichipura iwanewo nguva yekudya zvairi kupura muzita raJesu haleluya pairi kutsika-tsika which means kana ichitsika-tsika chitombomirai kuirowa netyava dzimwe nguva izorodzei kuti imbofura zvamwe zvairi kupura izvi muzita raJesu haleluya munhu waMwari akashanda pakati penyu ngaava nenguva yaanotombozorora achidya ndawa zvakanzi regedzai kusunga muromo wenzombe zviri kutaurwa izvi haisi industry iri kutaurwa ichechi
Pana ari kundinzwa here pana? Paulo haasi kutaura industry, Paulo haasi kutaura zvimwe zvinhu, but ari kuadresa church. Regedzai kusunga muromo wenzombe inopura, dzikai pazasi ungatadza kunzwisa chirahwe chacho. Nokuti pamurayiro waMozisi pakanyorwa pachiti, usasunga muromo wenzombe inopura zviyo. Ko Mwari une hanya nenzombe here? Mwari vane hanya nenzombe here? Dzikai. Kana unoreva saizvozvo nokuda kwedu kwoga here? Zviro kwazvo zvakanyorwa nokuda kwedu. Nokuti unorima unofanira kurima netariro. Mukuzwa here panapa? Haisi ndau yenzombe chete. Zviri kunzi Mwari vakanyora murayiro uyu nekuda kwevanhu vanoshanda paaritari. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, haleluya. Kuti anorima arimo aine tariro. Werengai tinzwe. Unopura achitarira kuti uchagoverwawo here? Kana isu takakudzvarirai zvinhu zvomweya. Inzwa, hapana nyaya apa, werenga dzikai mupapedzise. Chingava chinhu chikuru here kana tichicheka zvinhu zvenyu zvenyama? Hadzokororei ipapo. Kana isu takakudzvarirai zvinhu zvomweya, chingava chinhu chikuru here kana tichicheka zvinhu zvenyu zvenyama? Dzokorai ipapo. Kana isu takakudzvarirai zvinhu zvomweya, Inzwa, chingava chinhu chikuru here kana tichicheka zvinhu zvenyu zvenyama? Wana baba naana amai, kana muranda waJehovha akadyara zvinhu zvemweya pakati penyu, akaparidza ivhangeri pakati penyu, akakwira makomo akasanya pakati penyu, akashaya hope nokuda kwevamwe vanhu vari muno achinamata, Bhaibheri rinoti chingava chinhu chikuru here kuti mushekewo mupe zvenyama? Ndinanene here bana? Ndinanene here bana? Vanhu vanofunga kuti vafundisi vanodya mweya. Tipesepo wasangana naye, fundisi makasimba here, rababosha shika mandai. Muchisangana naye even mutauni, musira Jesu, haleluya. Watendewe mazuva ano ekunoko vanenge vari nani. Vamwe vanoda vafundisi vekudhara vaizotora chipostora chekare, chipostora chekudhara. Pfungwa dzainadzo nechevari vafundisi vakaparidza kare. Vanga vaine mabhatya aibuda matumbu kunoko akarembera chakaita chibhege. Apa akapfeka jombo kune sapato. Ndio pikicha yevafundisi wanoda iwawo. Mufundisi anodhiraivha, mufundisi wekuti anodyawo nando seavari. Toabuda mumweya wafundisi wemazuva ano. Mukaona mfundisi dumbu richibuda mukati pada wachiri kunamata. Munoda mfundisi anotaura nendimi bati panyama pasina chaainacho. Bhaibheri ndovhura rikati kana tadyara zvemweya ndimi tataura, tichibva pano tatapedza kutaura nendimi totodawo tebhuru yakarongeka, foroko nenaifi zvakarongedzerwa, zvine mazita nezvisina mazita tichilaza. Unongopindawo imo mune mashopu akanaka iwayo, muzita raJesu, haleluya, uchipidigudza neforo uchibvunza kuti ko ichi chiichi, zviizvi uchirohwa uchidya, ndati chingava chinhu chikuru here tikachekawo zvinhu zvenyama pakati penyu? Muzita raJesu, haleluya. Werengai munhu waMwari. Kana vamwe vachipiwa simba pamusoro penyu, ko isu hatipiwi iro zvikuru here? Asi hatina kuzvibatira nesimba. Muzita raJesu, haleluya. Zvanzi kana vamwe, pari kunzi vamwe parotora nyika. Kana nyika ine simba pamusoro pako iwe, ko isu anotenda wafundisi kana kuti washumiri weivhangeri hatinawo simba here pamberi penyu? Ndipo patona mfundisi paya zvikanzi tinotoshana. Do you know kuti mfundisi vhene waine authority sepane vanongoti awadai mawasiya wakadaro awo. But do you know kuti kutsiurwa namfundisi inyasha. Ukaona mfudzi wako achikufudza achikubvunza kuti pewasika hapasikwi okupopotera inyasha. Muzita raJesu, haleluya. Ukazwa baba vati uyu chisiyana inaye handichinei naye, it's a case. Muzita raJesu, haleluya. Muzita raJesu, amen.
ndopatiri kutara lichitiso kana nyika ine simba pamusoro penyu zvokuti ukanzi na 7 o'clock 8 o'clock unofuna kunga wapa basa musira Jesu amen pati kuchechi ndipo unoti awada ndijairira ndakauya ndega kuno kuinini ndakakrosa border ndega wongo wakakrosa wega but you need spiritual coverage ukaona une munhu ane mutungamiriri wako zvimwe yachi kutsvaga ziya kuti spiritually you are covered musira Jesu amen verenga impostori asi hatina kuzvibatira nesimba asi tinotambudzika pazvose kuti tirege kudzivisa ivhangeri yaKristu. Hamuzivi here kuti vanoshumira pazvinhu zvitsvene vanorarama nezvinhu zvetemberi uye kuti vanobata basa paaritari vanogovana nearitari here? Garai zvenyu pasi yakarebesa chimbogarai pasi muzita raJesu haleluya. Paulo nokubva abvunza kuti hamuzvizivi here kuti anobata basa paaritari anorarama nezvepaaritari? Simudza maoko kana uchindinzwa uri panzvimbo ino. Anobata basa paaritari anorarama nechiko? Paaritari ndo patakataura kuti ndo panounzwa masacrifices. Kareko muchinzwa wachidaro waprista waiti munhu apakanzi pari kupisirwa nzombe pane nyama yaitonzi iyi ndiyo inopiwa waprista, which means waigovana nezvepaaritari muzita raJesu haleluya. Mwari kumusoro kudenga vatiitire zvakanaka, nyasha dzamudhara dzitirokete panzvimbo ino, blessing yaMwari ikubate zuva ramangwana risati ranyura. Ndine vanhu vandiri kutenda vanga vachibatirana nesu parivaivho ino, vanhu vatiri kugadzira mwoyo yavo kuti kana mopa nekuzwisisa kuti tiri kupa zvine murawo waJehovha zvakare zvine ropafadzo. Oti Mwari ndirangarirei, nyasha dzaJehovha dziende kumba kwako. Nditaure chimwe chinhu here pamusoro peupenyu hwako. Zarura mwoyo wako manheru ano mwana wamai. Ndakamira pano pamberi paJehovha. Bhaibheri rinoti chamasunga panyika denga rasungawo. Ndauya pano ndiri munyasha, nyasha dzeakatituma. Ndiri kuprofita pamusoro peupenyu hwako kuti ukatendeka parivaivho ilo yataperera manzwi tichishumira. Your life must never be the same again, and your tomorrow must be better than today. Kapa wene progress pamusoro peupenyu hwako. Zvauri nhasi shanduka, zvauri mangwana shanduka. Tiri kuramba vanhu vanoramba vakadaro, tiri kuramba ndonda pazvinhu zvemablessings patichimbokurawo pane zvinobatika. Shizhawo zvaunopfeka, shizhawo zvaunodya, nepaunorara ngapashizhe nezita raJesu. Ndiri kudeclare kuzarurwa kwemasuo, pakabatwa parekeswe, zvakasungwa zvisunungurwe nezita raJesu. Vamwe vacho muno hakuna kwatiri kuenda, but nezita raJesu unopabuda cheche, nenyasha dzamudhara panobudika. In the name of Jesus. Yela bosha mandai nepatiri kupa maenvelope apa. Kana wakangwara torera vana vako, mwana wamai imwe mitavi imwe dzimwe nguva hadzidzoke, pamwe mukana uno hauchawanikwa. Chimbouya nedzevana vako, chimbouyawo nemazita evana vako. Oti Mwari ndine envelope yemwana, pati yemwana ngaimire iri yemwana yako yawakatudzwa naJehovha. Endesa iyoyo, regeza kuti zvaita paichu. Ndiri kuti nyasha dziwerere dziende kumba kwako. Ndiri kutenda pano mwana womudhara kuti pane zviri kuzoitika. Mufundisi wataura pano wakati zvamuri kudeclare next time kana Mwari vatendera tizoke tione maresults. Hatinamati Mwari wakafa kana anofamba rwendo, but tinonamata Jehovha mupenyu. Pana anondinzwa here panapa? Nezuro ndiri muprayer ndakataura naJehovha
ndikati Mwari mukandirakidza izvo neizvo ndiri kutenda kuti pane vachasimbudzwa. Mwari vakazadzikisa, saka ndiri pano mwana wamudhara. Kana usikatendi chimboshandisa faith yangu kuti pano pane nyasha dzepo. Mutambo uno hauende wakadaro. Jehovha vari pano, Jehovha vari pano, Jehovha vari pano. Nezita raJesu ndimbokuma here munyika yemweya kana pane zvakataurwa zvakarererwa. Revival ino kusvika yapera pane ari kuzorekedzwa nezita raJesu. Haleluya, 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 haleluya. Ndakambopa muenzaniso ndiri kuti muenzani nyaya yakaitika infect ndichitaura nauye maspiritual connection. Ndiri kunzvimbo yePenhalonga, pane musikana akauya kubva kuKariba kunoshanda, aishanda pamwe pomwe mupurisa. Takazongofonerwa nguva yekupei yakusvika, zvikanzi uyai kuno mwana uya warwara. Tanga tiri mutauri imomo, tanga tine imwe mota inonzi Honda CRV. Takapfuurira mberi nekuita zvataiita, tizwe foni yapinda zvakare. Vanhu vaMwari muri kupi kuno hakuna kumira zvakanaka. Ndopo ndakataura nemunhu wandanga ndiinaye, ndikati rwendo runo ngatichitomisa tidzoke kwatashedzwa. Takarova mota tikadzoka, tikasvika mwana akarara. Tichingopinda padhochet, dhimoni ndobva ratanga kuskrima, mauya kuzondiparadzireiko. Mwana uyu ndaisada kuti ashande, mwana wamai zvinobata. Mari ari kuroyerwa, mari yehouse girl. Pati pane n'anga inotomuroya anoshaya hope nemari yehouse girl. Ari kuitei kuno, haafaniri kushanda kuno. Izvozvi mari yakuda kumupa haidyi. Muzoti mari yaida kupiwa imari $40. Pati pane munhu ari kushaya hope kuti $40 hafa haifani kuidyi. Ndakakarera kamwana akanga bati mari, ndakatarisa tikati pano taakutokwinya yaye prayer. This is now a spiritual warfare. Takanamata tikatora mahours akawanda, dhimoni rikadzimara vati ndaenda. Bati mangwana makuseni foni yakafumira kupinda ichibva kuKariba. Tiri kukumbirawo kuti musikana adzoke kumusha pane zvatoda kugadzirisa. Which means patairowana nedhimoni, sekuru waimanifesta pamwana ndiwo wakafona. Reality yespiritual world, pane zvaitoitika ikoko. Takamira pano mwana wamudhara, ungandiona pano mutumbi, bati mweya wangu unogona wafamba rwendo toenda kumusha kwawakazvarwa. Iko kumuzarabani tinoenda kumuti usina zita, tinoenda kwawakazvarwa ikoko. Kana pane ari kuroya, tinoroyonora ndiri pano. Kana pane akareva izwi, ndinorevo izwi ndiri pano. Kana pane akaroera fodya pasi, ndinoroverawo taura rangu ndiri pano. Kana pane akarivhesa progress, ndinorivhesa uroyi ndiri pano. Kana pane akakudyisa, ndinokurutsesawo ndiri pano. Ayayayayayayaya, ndiri opposite yemwengi wako. Ndaitengawo manheru ano. Your life will never be the same again. Talataka papa, vamwe vakanzi gore rino haupfuure unofa. Pati ndiri kutaura kuti rarama. Hakuna anofa nezita raJesu, hakuna anoita tsaona nezita raJesu. Kana uchida kuenda Zimbabwe, enda hanzvadzi atazarura. Kana uchida kuenda kumusha, regedza kutya mugwagwa wapo. Tinoisa nzira pasina nzira nezita raJesu. Yatakatepa reteketepata. In the name of Jesus. Wakabatwa mazita manheru ano nezita raJesu. We reverse in Jesus name, in Jesus name. Muzita raJesu. Haleluya. Mwari womusoro kudenga wakuitire zvakanaka iwe.
Mwari wokumusoro kudenga vakuropafadze. I can feel the presence of God. I can feel his presence tonight. Nyasha dzawo ndiri kudzinzwa. Pana akutanga kutoshandurwa iko zvino. Pana akutanga kutoshandurwa iko zvino. Pana akutanga kutorangarirwa.